Mbavha yemombe yobatwa nemapurisa mushure mekuuraya mombe KuMvuma. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimwitness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again with another news update yembavha yemombe yakabatwa nemapurisa kuFeatherstone pana Munyati River on Sunday 27 July 2025 mushure mekusecherwa mota yake yerudzi rweHonda Fit nemapurisa ndokuwanikwa aine 950 kg anga akazara nemadeboned meat mushure mekuurayiwa kwemombe 2 dzakanga dzabiwa KuMvuma. The Zimbabwe Republic Police confirmed kusungwa kwaSamuel Gwama ane 42 years apo yakanyora iyo paX account yavo kuti on 27/07/25 police in Featherstone who were on a motorized patrol intercepted a Honda Fit vehicle registered number AFM 1125 at Munyati Bridge and arrested the driver Samuel Gwama 42 in connection with a case of stock theft. The arrest led to the recovery of 9 times 50 kilograms sacks packed with fresh meat wrapped in a plastic paper. Investigations by the police established the meat was deboned from 2 oxen stolen at Mavise Village 7, Mvuma during night on the 26/07/2025. Ladies and gentlemen, ndonyaya yandanga ndinayo muzuva ranhasi. Ndokumbirawo muuye mucomment section muchitipawo maonero enyu pamusoro pemhosva dzakadai kuti tomboti uriwe mutongi gava unoitongawo sei nyaya iyi, unomupa mutongo wakaita sei murume uyu.